Pane chinhu 1 chandakadzidza pasi pezuva. Tikada Mwari tichirevesa, pane zvinhu zvinoitika. Vanhu vanoda Mwari vanowa. Vanhu vanoda Mwari vanoita mistakes. Vanhu vanoda Mwari vanogona kuremerwa, but havaremerwi zvachose. Can I repeat this? Munhu anoda Mwari haaremerwi zvachose. John 15 verse 5 inoti, I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. How useful are you to the kingdom of God? How useful do you want to be this 2025? Chinhu chandakadzidza pafruit, you don't eat your own fruit. But you can be rewarded for your own fruit. That makes sense. You won't eat your own fruit, but you can be rewarded for your own fruit. How do you get rewarded for your own fruit? Pane mimwe michero inozikanwa pamba kunzi mvura kana iri shoma diridza iwe. Why? Unobereka zvibereko zvakanaka, unobuditsa zvakanaka. Kureva kuti if you are a giver, Tabitha Dorcas haana kufuka machira aakasona, but nekuda kwezvibereko zvakanaka zvekupa zvanga zviri paari, chibereko ichocho chakabatsira kuti adzoke kuvapenyu. Kureva kuti kana tabereka zvibereko zvakanaka, we may not eat the fruits, but that there is a reward. Amen and amen. Amen and amen. Ndakaenda kumusha muna December, vakaita mumwe mombe yakanyura. Muridzi wayo akadaidza munhu wese wemuraini, zvikanzi mombe iyi inobereka gore negore, uyai tiibuditse. Vanhu vakati makumba akanyanya inoda kuurayiwa, haibudi. Zvikanzi iyi haifi. Why? Inobereka gore negore. Kamombe aka kanobereka, ngatikabuditsei mumvura. Kureva kuti kana wabereka zvibereko zvakanaka, the owner of the vine will always take care of that branch that is fruitful. Ndine mumwe munere. What is Jesus teaching us? Tiri kudzidza kuti kana tikava selflessness, tikachengeta kutenda, tikachengeta utsvene, tikabereka zvibereko zvakanaka, Mwari vanotiitira zvakanaka. Pane statement yandinofarira yekuti denga harirambi rakanyarara ukaita zvakanaka. Vanhu vanokanganwa, vanhu vanoita sevasingachazivi, vanhu vanoita sezvinonzi hapana chakamboitwa, but every good deed that you have done, even zvinhu zvikachinja, but Mwari havadzime. Ndosaka uchiona kuti kune murume akambogara pageti, ataurira mambo, akati mambo, kune vada kukuurayai. Mambo kwakugadzirisa unhu hwake, kwakurega kuurawa. Nguva yekuti vaJudha vakuda kuurayiwa, Mwari kwakurangarira mabasa akamboitwa kare, kwakumutsa mambo kuti vaverenge makoroniki. Vakaona zvichinzi pakanyorwa pachinzi, imi mambo munoziva here kuti rimwe gore pane vaida kukuurayai, Modhekai akakuudzai. Ipapo ndo panodaidzwa Hamani. Hakuna davi rinobereka zvibereko zvakanaka rinotenderwa naMwari kubviswa panyika. Kana wabereka zvibereko zvakanaka, panouya hondo dzinobata vana, panouya hondo dzinobata iwewe, denga rine tsika yekukurwira. Ndo pauri kuona Mwari vachitaura kuna mambo achiti kuna Hamani, iwe Hamani, tsamba yavakanyora yekuti tiuraye vaJudha ndakaiona, but tisati tauraya vaJudha Hamani, chinditsanangurira munhu anodiwa namambo anoitirwei. Hamani akafunga kuti zvake zvanaka, anokwira bhiza ramambo, anopfekedzwa gauni ramambo, anotenderedzwa guta rese vachinzi uyu ndiye anodiwa namambo. Zvikanzi ena unoitira Modhekai muJudha. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, patiri kuita zvakanaka ngatirege kutarisira vakatitenderedza kutaura kuti wagona. Patiri kuita zvakanaka ngatirege kutarisa vakatitenderedza. Ngativimbei padavi ratakanamira, ngativimbei the main stem yatakanamira. Kunyange ukaita zvakanaka nyika ikasaona, vimba naJehovha ambokugonesa, vimba naJehovha ambokupfekedza, vimba naJehovha anoziva mwoyo wako, anokuripira. Gore richitanga kudai, ndoda vana baba nana mai vanoti mweya mutsvene tipfekei, so that we become to be a fruit. Tipfekwe namweya mutsvene, tinobereka zvibereko. Pari kutanga X
vanapita from the time yavakapfekwa nemweya mutsvene kusvika bhuku yaActs ichipera, they never stopped to do miracles. They never ceased to do miracles. Nana Paul vakatozotendeuka afa vakatanga kuita minana. Why? Pakanga papfekwa nemweya. Paul achitendeuka zvinonzi mweya mutsvene vakamurova ukamuita bofu. Kureva kuti his ordination was through the Spirit. Peter's ordination was through the Spirit. The Acts of Apostle, the ordination was through the Holy Spirit. Nesuo gorera 2025. Every family needs Holy Spirit. Every individual needs Holy Spirit. Every teenager needs Holy Spirit. Every Sunday school child needs Holy Spirit. Every couple needs Holy Spirit. Every department needs the Holy Spirit. Everyone needs to have the Holy Spirit. Chakatuma vanapita kuvana Paul kuzovharirwa, vanapita kuvharirwa mujeri, vachizovhurika majeri achizovhurika, mutumwa achiuya achimurova, achinamatirwa nechechi, pakati pavo panga papinda mweya mutsvene. Rudaport Prayer Center mangwanani anopindwa namweya mutsvene, ukwanise kuita mabasa makuru. Kereke ngaipfekwe namweya mutsvene, ikwanise kuita mabasa makuru. Vana baba nana mai vasimuke, vakomana nevasikana vave nesimba. Tinoda the power of the Holy Spirit. We need to be ordained by the Holy Spirit that we can be able to do the acts. Atibatsire mugore ra2025. Uti Mwari wekudenga ndipfekei ndibereke zvibereko. Come upon me, clothe me. Jesu vati usabuda muJerusarema kusvika mapfekwa. Musabuda muJerusarema, vana baba nana amai, vakomana nevasikana. Rudaport Prayer Center hatiregei kufamba muna 2025 tiri tega. Baba vakuri kudenga ngavatipfeke nemweya, ngavatigonese patisi kugona, ngavapinde pakati pedu patange kuitika mabasa makuru. Tirege kuita tiri tega, but mweya ngaatipfeke. The enabling power, the empowering power of the Holy Spirit ngaive pamusoro penyama yose, kudzimba dzedu, kumabasa kwedu, kwatinoswera. President worship ndibatsirei. Anhasi handisi kuda kumanikidza munhu kunamata. Mumwe neumwe ane hondo dzake. Mweya mutsvene ngaatipfeke sechechi. Mweya mutsvene ngaatipfeke as individuals. Mweya mutsvene ngaatipfeke as families. Mweya mutsvene ngaatipfeke as church board. Mweya mutsvene ngaatipfeke segroup. Rumbidzo korora song yavaimba Mwari atibatsire. Yana anotenderana neni kuti mweya mutsvene anogona kutipfekawo masikati ano, mangwanani ano. Kwete kutipfekera kuti tikudzwe, but kuti basa raMwari riende kumberi. Marriage yako iende kumberi. Mwana wako ararame. Basa rako rinake. Muri yako inake. Ubereke zvibereko zvakanaka. Vabereke. Ngatimbokumbirai simba raMwari muna 2025. In whatever we do, let him ordain us that we are able to do the works of the Holy Ghost. Vana baba nana mai, mandiri ndiri kunzwa kuti tinogona kunamata. Mweya mutsvene akatifukidzira. Gore iri rikararamika zvakanaka. Gore iri rikaitwa mabasa makuru. Gore iri rikaberekwa zvibereko zvakanaka. Tiimbirwe tisvike pamberi paMwari. Tinamate Mwari vachitibatsira. Oh, be lifted above all other God. We lay our crown and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We
muchena, mweya muchena wamwari. Tazvirimisa pamberi penyu mweya wamwari. Titaisa kunamanira upenyu hwedu. Tauya muchena wamwari, tauya tsangazire. Tiratidzei muchena wamwari. Tamutenda isi vakarurama. Tamutenda isi vakatendeka masimuzi. Tamatikudzwa isi wamuna kuti mune mari. Takusimudzira isi vakasasa nekuti manakira. Kereke ino mweya washe tipfekei, mweya washe tiitirei zvakanaka. Ndiri kunamata kuzodzwa nemimwe, ndiri kunamatira kupfekwa nemimwe. Tipfekei nesimba renyu gore rino ra2025. Tiwanireiwo nyasha dzebasa renyu Mwari, tiwanireiwo nyasha dzedzimba dzedu Mwari, tiwanireiwo nyasha dzemhuri yedu Mwari, tiwanireiwo basa renyu Mwari. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba, ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Baba vangu, tibereke zvibereko zvakanaka zvomweya. Ndiri kunamatira simba ramweya mutsvene. Kereke ino ngaifungidzirwe nemweya. Vana baba ngavafungidzirwe nemweya. Church body ngaifungidzirwe nemweya. Vana vedu ngavafungidzirwe namweya mutsvene. Tipfekeiwo nesimba regore rino Mwari. Gore rino tigone kufamba nemweya. Gore rino mutipe simba Mwari. Mweya mutsvene nezita raJesu. Kwekuenda navo, umupe simba repekufamba navo, umupe simba repekumira. Ndiri kunamatira nyasha dzenyu gore rino, ndiri kunamatira kugonesa kwenyu gore rino, ndiri kunamatira kusimudzira kwenyu gore rino. Kereke ngaiitirwe zvakanaka nemimwe, kereke ngaigoneswe nemimwe. Baba, ndinonamata nezita raJesu. Father, we worship you. Lord, we magnify your zita raJesu. Father, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. Lord, tingoita one more last prayer. Tingoti mweya mutsvene, iwai muridzi webasa rese nezvese zvichaitwa panzvimbo ino. Kwete panzvimbo ino chete, even nekudzimba dzedu. Akatizadza kuchechi, akatisiya kumba, hatina zvatinenge tagona. Ngatingonamatai kuti mweya mutsvene, pindai mudzimba dzedu, pindai matiri. Everything that we do, guide us. Timbowana mazwi ekutaura. Titendere mweya mutsvene kushanda nesu. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Imimi kana mauya pamusoro pevanhu vanoita zvamunoda. Baba, ndinokutendai sekereke, ndinokutendai seleadership, ndinokutendai semwana wenyu Mwari. Tibatsirei Mwari wekudenga kushanda nemi. Mweya mutsvene, zvese zvatinoita tidzokere kwamuri Mwari. Garai matiri, isu tigogara mamuri. Mweya mutsvene, madepartments ese ngaazare nesimba renyu Mwari. Kusunday school, kumateenagers, kuyouth, kunana baba nana mai, kuvatana. Baba, ndiri kunamata mweya washe ngautibatsire. Mweya mutsvene, pindai matiri. Mweya mutsvene, garai matiri. Mweya mutsvene, zarai matiri. Mweya mutsvene, tibatsirei. Mweya mutsvene, tibatsirei. Mweya mutsvene, tibatsirei. Tirege kufamba tiri tega gore rino, asi kuda kwenyu ngakuitwe pamusoro penyama yose. Vanorwara ngavapore, vakaremerwa ngavaitirwe zvakanaka. Patakatadza gore rakapera, mweya mutsvene, tibatsirei tibagone gore rino. Patakakundikana 2024, tibatsirei tibagone 2025. Patakatadza 2024, tibatsirei tibagone 2025. Mweya mutsvene, tiendesei kure. Mweya mutsvene, tirangarirei. Mweya mutsvene, tiropafadzei. Mweya mutsvene, tigonesei. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba, ndinokuremekedzai kuti makatendeka muzita raJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shoko raMwari rinoti, pane vanorwara here pakati penyu? Ngavapfugame vanamatirwe nevakuru vekereke. Kune vanhu vanongouya kupulpit. Kana usingarwari, do not come. I'm asking for people who are not feeling well. Come, let's pray for you. Utungamiriri uripo, vanonyengeterera varipo, simba raMwari riripo. Urege kuuya kuchechi uchirwara, ugodzokera uchirwara. Vana vatanamatira kana anga asingazwi zvakanaka, ngaarege kudzoka. Tavanyengeterera. Kutsvaga vanhu vatisina kunyengeterera, asiri kunzwa zvakanaka. Chiimbirwa nepraise team, kumbire vana baba uyai tinyengeterere hama idzi muzita raJesu. Vana vatanyengeterera kare, tanamatira utano,
namatira ramangwana ravo, do not bring them. Vana baba uyai tinyamatire hama idzi tichiimbirwa, vanoshanda paaltar tinyengetere, Mwari vanoporesa, vaite basa ravo muzita raJesu. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and Amchira Jesu eresa Ishe wake na mponesi kutanga. Tirege kusiya mkana wakadai uchidarika. Anyone who want to receive Jesus for the first time. Tinokudza Mwari, tiri ipapo. Sunday iri kuuya iyi yemusi wa 19. Vese vari kuda kubhabhatidzwa, vana vanotena 12 gore rino. Nevana nevese vachada kuzobhabhatidzwa, vasati vabhabhatidzwa, kurumidzai kuuya nenguva dza 8:30 tigopinda muoffice mangu tigoita our first lesson yekuti zvinorevei kubhabhatidzwa. Toda kuedza kuita at least 2 kana 3. Mukakurumidza kuuya tikawana ma 40 minutes toita 2 lessons. Mukanonoka tita kuzoda 3. Because pamwe pacho munhu ngatikurumidzei 8:30 even 8:15 tinge tasvika tidzidzisane about baptism. Tongodzidzisana kuti baptism chii, zvinorevei, sei ndichibhabhatidzwa. Toda kuita 2 lessons before the 16th of February, so that when we baptize you, you are baptized with understanding. To those that have been baptized and you have never done such a lesson and you want to know, you are more than welcome to come. Tidzidzisane tione kuti tinosvika papi. Uyai nezvipo zvenyu nezvegumi zvenyu. Gore ratanga zvakare, tangaone kutendeka, tangaone kusapota basa raMwari. Zvakakosha, basa rese ratinoita panapo rinoda mafinances. Saka tikatendeka pamberi paMwari, basa raMwari rinoreruka. Uyai tizopa kunashe, uye tivimbike pazvegumi zvedu. Vaya vakadya chaDecember, just accrue it. Kana wakadya mune festive season, unongounza chegumi chako. Just be faithful unto the Lord. Uyai tizopa tichiimbirwa. Mwari ari mubatsiri wedu muzita raJesu. Hallelujah. Uyu ndiwo mfananidzo paJopa, uyu ndiwo mfananidzo paJopa, uyu ndiwo